Sarai zvakanaka zvenyu muSouth Africa, ini ndaenda. Mukomana Shumuri sei, please ndapota munge muchizovigawo zita rangu. Regai ndinyatsokusiya ndakuudzai chokwadi, just in case kumusha kwandiri kuenda uku ndinogona kuzoshaya data. Ndakawanda izvezvi mumukuku, ndiri kugara kumba kweboyfriend yangu, iri kufanira kuti inge ichizondipa mari ndikwanise kusimuka ndichienda kumba. Bhazi ndakatobhuka nechekare, saka kuri kungogara kwakazara vanhu kumabhazi. Ndauya pano mukoma, sezvandareva kuti zita rangu ndinoitwa Rachel. I am cruising nicely mufunge sarai zvakanaka muri muSouth Africa. Ini ndaenda mhani my bags are packed. Ndiri kufara. Wakambodanana nemunhu wekuti aikushungurudza kwenguva yakareba. Iko zvinozvi ava pazero manje, haachina kana pekutangira, rava zigara mukomo. Apa rakanga richikushungurudza richidanana nemasutu emuSouth Africa. Iko zvinozvi munhu angoti dzvaravanda maziso, haachazivi kuti ndodii. Haini ndava kubaya manje guys. Kuti munzwisise nyaya yangu kuti sei ndiri kufara zvakadai, you need to look at my husband wemujoni, uyo wandichati Kudzi. Kudzi kunyange zvake ari munhu akanyarara, anoita sekunge anonzwisisa, but yai ukazonyatsokugara naye ndopaunozoona kuti hapana zvemurume. Uyo wandakagara naye kwemakore muno muSouth Africa akazouya kudhara ava ne20 years agere muno muSouth Africa. Akange achishanda paprazi apo patakange tichishanda. Muprazi umu mataishanda ndiye akange atori foromani. Aidiwa mhani nemurungu wake. Kudzi uyu akange achitozvidza mwene weprazi. Aimuka kana kuma4 kubuda mukomboni achienda kunoshanda. Kana murungu akange achitoziva kuti tractor yekutanga kupinda mumunda ndeyakudzi, yekupedzisira zvekare ndeyakudzi kubuda mumunda. Uye zvekare akange achitotendedzwa kufamba nemotikari yaifamba namadhamu, rimwe Ford Everest raifamba nemukadzi wemurungu. Ndo yaitombopota ichitombopiwa murume wangu wemujoni uyu. Zvino kwakabva kwachizouya vanhu vakauya vakati ivo vakange vasingachadi kuti murungu wataishandira ange achizoramba achingohira maforena sezvavanotaura pachisutu kuti kuhira. Vakauya vakatanga kuita misangano yavo pagedhi. Murungu akambotanga achaignore, but chandaingoziva ndechekuti murungu haasi mwana waamai vako, one day chete anongokupandukira. Zvechokwadi akazosvika pakunondipandukira, ndokubva ati ndava kutya kuti ndinogona kuzopisirwa prazi rangu. Takamubvunza murungu kuti zvino zvazvadai toita sei, ndeipi solution? Murungu akabva ati kwatiri solution ingoripo ndeyekuti munge muchitombomira basa. Ndava kuda kutoenda kumba ndinge ndichinogara pasi ndocalculata mari idzo dzandinokukweretai kwemakore ose awo amashanda, but pari zvino fano kurongedzai zvinhu zvenyu nekuti vanhu ava vari kuti vari kuenda kunotora home affairs uye zvekare nevarungu. Saka takabva tatanga kurongedza tiri mubishi. Kudaro murungu akabva abuda nemukadzi wake nemukoma wake vakaenda kubank kuno withdrawa mari. Saka umwe neumwe akabva audzwa mari iyo yaakange achifanira kuti ange achizopiwa. Nekuda kwekuti murume wangu wemujoni ainge ava ne20 years achishandira murungu uyu, ndiyo umwe wevamwe avo vakapiwawo mari dzakati one day akabva apiwa 11,000 rands. Mufunge zvenyu, iyo yandakaita kupakata, uye iniwo ndikabva ndachizopiwa 2.8 pamusoro pesalari yangu yemwedzi wose. Saka mari yandakange ndeinayo yangu yaisvika kuma6, yemurume 11. Ndikangomusirawo salary ndikangoti baba boy moonawo yekutamba neka 6 point something kaaiwana each and every month. Saka takazoti tapiwa mari dzedu, it was already too late. Murungu akatikurudzira kuti chigarai zvenyu kwemazuva muchirongera kuenda kumba. Ndakazoti ndava mumba ndagara manje naKudzi. Munoziva kuti kana makasangana mujoni maingoita chimarriage chenyu chemujoni, kana yava nguva manje kuti
you are now finally relocating, mava kudzokera kuZimbabwe. Ndo pamunotanga manje kuzvikweshena. Ipapo ndakatanga kupiringisha pfungwa dzangu ndichizvibvunza kuti saka nebaba iyoyi yava ne20 years isingazivi chinonzi kutsika musha ndinoenda nayo kupi, because ndakaibvunza kuti saka hama dzako dzichiriko here, akati handizivi shamwari, kwavo kwaanobva ndekwagutuko. Akabva ati zvatinenge totoita kamari katiinako nemari yawei nayo tikaibatanidza, then tobva taenda tose kwagutu tonotsvaka munda tongovaka ka 1 room totangawo upenyu. Ndava kutanga kufunga kuti zemunhu harina kana chitupa, harina kana birth certificate, riri kuti nywenywenywe tinonotangira pasi kupi, ndinosekwa zvangu kwagutu ina handiti iyoyo. Rakati rarara ndakange ndakamuka zvangu, I'm 32, I'm beautiful, I'm still very young. Zebambo iri rava kuma50s chakadaro, rinofanira kuti dai ratova nevazukuru. Ndakatanga kufunga ndikati munhu uyu ndagara naye for 7 years muno mumujoni, and I realized kuti iye ndiye akatowina pandiri, because akange achindishandisa for free, mahala zvake, unpaid labor, mabasa ose andakange ndichiita. Iyi vasikana anorwadza. 7 years uchigara nemunhu usina kana senti rawakambobvisirwa, kusukira munhu, kumuwachira, kuita zvose, kubikira munhu, kurara nemunhu, uye ndichimuitira zvose zvaaindikumbira kuti ndinge ndichimuita. Saka ndakangoti dzakarara ndokubva ndadzitarisa ndikati wakadya zvemaharaka iwe, inguva yekuti unge uchibhadhara manje. Ndakabva ndati waindishandisa uchifungidzira kuti ndiri dhongi rako, ndakaberekwawo kaini, alright, regai ndizvibhadharewo. Salary yangu ye7 years ndava kuzvibhadhara nhasi, kikiki mukoma kani. So akazoti akarara nekuti ainge ambonwa zvimabhias. Akarara kudaro, takarara tose, then ndokubva ndamubira mari yose 11,000 rands ndikamusirawo yesalary. Ndokubva ndatongoti nzve, ndakabuda makuseni apa ndakange ndatotaura nechikomba changu, ndikabva ndati baby, kuno kutadzingwa tanyimwa mari, haatozvizivi munhu wandigere naye zvaizvezvi kuti mari nditori nayo yekutoenda kumba. Saka iye akati baby, chimira ndikukumbirire kumurungu, because iye ari kuti zvekuenda kumusha zvaizvezvi no, it can't work. Saka akatombondinyengerera akati chimbogara, asi ndoda kumbotanga ndaenda kumba ndonotenga chimombe changu ndo kuzviroora uko kwandaita. Ndichitokunyorerai nyaya yangu iyi, Kudzi has been calling me, ari kuchema iwe, ari kuita kubongomora, mavoice notes ari kunditumidzira, pamwe ndinombotukwa ndonzi kabhishu kemunhu, njani but kikikiki ndikateerera mavoice notes ake ndinoita kuputika nekuseka. Ndikuda kutoti ndige ndichitomubloga zvamanje. Sorry hako Kudzi man, I'm not coming back. Wakandishandisa, kunyange ukada kuti tiende kumapurisa, ini Rachel nyaya dzangu ndinodzimiririra pachezvangu. 7 years ndichikuwachira, ndichikuitira zvose. Kana ndiri kuenda kumba, ndikasvika kumba ndoda kunotenga mombe nemari yako iyoyo. Kune varume vose vanozviti vari stingy, vasingade kubvisa maroro, vasingade kubvisa kana tsvakirai kuno. Ndo lesson kwamuri. Kana zvisati zvava mumba mako uchiona sekunge ije, kuchaita sekunge kutamba, until zuva iro rauchazobirwa mari yose, nekuti ukasaroora mukadzi nerimwe ramazuva anongocalculata mari yaunenge uchimukwereta wakarara, then over atongotora mari. Maswera sei vekuPretoria? Kikikiki, sarai zvakanaka, ini ndaenda. VekuPretoria munoziva kuti ndiani? VekuPretoria ndevamwe vatete vangu. Chakambondivhairira chimagogo ichocho chichindibvunza zvimibvunzo, kundiisa patocharing, kundibvunza kuti saka hanzvadzi yangu hauzoihuriri here nezera rako? Kikiki, chisarai, ini ndaenda.
muri yezimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, vanzvadzi Rachel. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, nganzi chisarai zvenyu, ini ndaenda, sarai nayo John. Apa muchiri kuronga kuda kupiwa imwe mari nemunhu wamugere naye. Yo, zvakaoma. I wish taikwanisa kuwana mafone numbers avo mukoma ivavo tivaudze kuti imi sevhai mari yenyu, Rachel uyu hamufi makamugona. Ritoriwo bhinya kwarakabva rakatosiya ratobhinya murume waro. Hanzi ari kugara mugomo izvezvi foromani, haasi kuziva kuti oita sei. Vedu weka zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinoitawo kaki repair, saka I want to confess kuti there is this rich boy anopota achiuya achindipa makeys emotikari dzababa vake. Hazvisungisi here mukomana shikana neniwo ndinotonzwa ndichitya, ndinogara ndichingovhunduka nguva dzose. Zita rangu ndinoitwawo Moses, basa rangu mukoma ratova pajeopardy. Apa ndakange ndakazvitangira kabusiness kangu, ndiri kuitawo basa rehulocksmith, ndinoita zvekare repair business muno muHarare mutown. Saka zvose zvakange zvichifamba zvakanaka. Around 5 months ago pane chimwe chimupfanha chakauya chiri kuma early 20s, uyo wandichati Sean. Sean akati apinda mushopu mangu. Sean akabva andiudza kuti ane imwe Benz iyo yaakange achida kuti ndinge ndichimugadzirira maspare key. Ndokubva ndamuti okay, the original key iripi kuti tikwanise kuita programming yacho. Akabva ati panapa handina. Ndikabva ndati enda unouya nethe original tikwanise kuprograma motikari. Akabva ati okay, hapana chakaipa. Saka akabva achizodzoka zvekare that same afternoon. Ndokubva ndamuitira maspare ake. Saka Sean uyu akazotanga kutondiudza mwana uya wekuti kana akasvika panenge pane vanhu anobva atotanga kutongoudza vanhu vose vanenge varipo kuti ndara wangu akapfuma. Ndakatotaura naye Sean ndikati manje kuno kuku downtown unogona kuzoteverwa nematsotsi zvekuti baba vako vakapfuma zvinofanira kuti zvinge vichingozivikanwa newe chete, usazozviita zvekuti unofamba uchiudza vanhu. Saka akati aenda ndokubva achizodzoka zvekare akazondipa mari. Sean uyu so far pane motikari dzakati wandei dzandamuitira maspare keys, maMercedes Benz, maRange Rover, tumasports car, but dziri motikari dzababa vake. Kutaura kudai ndakatobva mukumuitira spare key yeimwe motikari iBenz AMG iyo yakauya nayo. Akabva anditi kuda kuti munge muchindiitira clone smart key kuitira kuti ndinge ndichizoishandisa. Saka ndakamubvunza kuti motikari idzi dzauri kuda kuti ndikuitire maspare keys uri kuitei nadzo motikari. Saka akabva andiudza kuti dzimwe nguva anombopota achiba motikari dzababa vake. Akati kwandiri mudhara wangu vari very strict, saka havatombodi kundipa kana motikari kana imwe chete zvayo. So I've recently found out kuti Sean uyu akatombodzoka kubva kuvafi. Ndo zvava kundityisa izvozvo kuti murume iyeye kana akazozviziva kuti ndo zvandava kuita nemwana wake, zvimwe kuda anokwanisa kana kutondiurayisa, because Sean akazongorasika akandiudza kuti akatomboita accident hanzi mugore ra2022 aita accident akatouraya mukadzi pahit and run yakaitwa, asi pakange paine mawitness avo vakakwanisa kutora malicense plates number ake. Baba vake vakazongokaruka vatosvikirwawo nevakuru vekubasa kwavo kuti komotikari yako iri kunzi yakauraya munhu, asi iye achitaura anoti hanzi pakazoshanda politics kuti vasazosungwa, asi iye akaita accident because akazonorovera muti mushure mekunge abva mukuuraya mukadzi uyo waakaita hit and run. Anoti iye akatombogara muchipatara kwenguva yakati rebei. Saka anoti vabereki vake havatombodi kumuona achidriva motikari nekuti atori na personal driver. Saka ndiri kutya mukoma kuti zvose zvaari kuita izvi zvinogona kuzondipinzawo upenyu hwangu panjodzi.
hakusi kunzi anombondipa mari yakawanda, anogona kungondipa kana $200 kuti ndige ndichiita basa undibhadhara according to the invoice nemari on top. Dai aindipawo kana mari inotenga zvekuti ndinobva ndabuda muHarare ndaingozviita kwekanguva kapfupi ndobva ndasiyana naye. Saka anoshandisa makeys iwawo, anotora motikari. Kuborodhal uko vanoita street racing usiku, uye zvekare hanzi pavanoenda kumaparties kumanight club anogona kuba motikari yababa vake kana kuti dzababa vake odzipa mafriends ake. Ndiri kutya mukoma kuti ndichazozvikanganisira business rake. Handizivi mukoma kuti ndoita sei, ndava kutotyirawo upenyu hwangu. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa yekutanga namukoma Moses vari kuti ndo zvavari kuitwa naShaun anouya pabasa pavo achiti ndichekere maki mudhara ndinokupa 100 zvakaoma. Saka vakanyora imwe message vakati, kune wose uyo achateerera nyaya yangu, anoziva mutemo wesecurity, ndoita sei? How do I exit this mess? Ndozvichengetedzawo upenyu hwangu, ndibetserei, because Shaun wacho anoita sekunge munhu wemadrugs. Akatombondibuditsira pfuti nerimwe ramazuva, auya nemotikari akanditi ndigadzirire makey. Ndikati iyi motikari handione sekunge ndikakwanisa kukubatsira, ko kana kuri kunzi ukanoitengesa motikari yevanhu unoda kundipinza busy. Akabva anditi uya kumotikari makange muine shamwari dzake dzainge dzakatodhakwa, ndokubva andiratidza pfuti. Akandiratidza AK47 akati ndeya baba vangu, ndinogona kukupfuura izvezvi kana kuzokutaimira wava mumba mako ndikakupfuura nevana vako. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Moses. Ngatitaurei navo mucomment section. Izvi zvava kutoda mapurisa mukati, because kana munhu obuditsa pfuti yakaita se-AK47 zvinenge zvototyisa veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga uchitupa changu, ndakabetraya my girlfriend ndikabva ndaroora mwana wabosi vangu. Zita rangu ndinonzi Brilliant, ndiri mukomana ane makore 33 years kuberekwa. Ndinogara muguta guru reHarare. Ndine musikana wangu uyo wandaidanana naye, uyo wandichati Promise. Promise akange achigarawo muguta guru reHarare. Musikana uyu ndainge ndakatanga kudanana naye gore rekupedzisira kweA level. Musikana wangu aibva kumba kwainge kwakarongeka zvekuti dzimwe nguva ndaiti kana chero ndikashayiwa chekudya kumba kwedu aindibira obva andipa mari chaiyo yekuti ndipedze A level. Ndiye akatondipa zvakawanda, ndiye aindiitira chero zvipfeko chero chii. Amai vaPromise vaiona izvi zvichiitika kakawanda asi vainyarara. Baba vake rimwe gore vakazomupa mari yokuti atange kabusiness kakewo kadiki. Apa ini ndaida mari yokuti ndiite course yeauto mechanics. Promise akabva andipa mari iya ndikaita course iya, akasara neshoma zvisinei. Amai vake vakabva vamudzinga nokuti vaigara vachimuudza kuti ini ndaizomurasisa rimwe zuva, asi ini ndaipika kuti hapana kana chinhu chaizoitika kuti ndinge ndichizomurasisa. Promise akavhura hake pekubikira apo paakange achitengesera chikafu chake. Ini ndakazopedzisa course iya ndava kutogara nemusikana wangu pamba paainge ava kugara ega. Ndaiva ndisingawani kana mari nekuti ndainge ndichiri kudzidza, asi hapana musi wandairara nenzara kana kufamba nehembe yakabvaruka. Musikana wangu nemari yake yaanenge aswera achishanda zuva rose aibvisa yekutenga chikafu chekuti ini naye tigodya uye mbatya ainditengera. Promise aitoona ini naye tatovaka musha wedu, neniwo ndizvo zvandaizoda kuita kana ndapedza chikoro ndotanga basa, ndounganidza mari yekunomuroora. Pfungwa yangu yakange isina kumira paari. Ndakange ndichida kungotsvakawo munhu wandaikwanisa
kungogara naye kusvika ndazokwanisa kuwana mari, ndobva ndachizotsvakawo vandaiti veklasi yangu. Saka pabasa pake apa paiuya vamwe vanhu vechikomana vaiva nemari vachimupfimba, asi iye airamba nekuti ainge aineni ndoga mumwoyo make. Ndakabva ndachizopedza chikoro chiya ndikabudawo zvakanaka. Tose takafara nekuti ndizvo zvataida. Ndakatanga kutsvaka basa. Paya kwese kwandaienda ndaingoshayiwa kusvika ndasvika pakugumirwa, asi Promise akaramba achindishingisa kuti zvaizoita nerimwe ramazuva. Patopera mwedzi mitatu ndipo pandakazoenda pane imwe kambani ndichitsvaka basa, ndipo pandakaona umwe musikana akange aripo achitogadzirisa motikari yake. Ndakataura nevakuru vaivepo, asi ndakanzi pabasa pakange pasina uya musikana ainzwa kuti ndainge ndichitsvaka basa. Ndava kubuda akabva andimisa akanditi aizodawo munhu aiita mutyairi wake. Ndakangomuti ndichafunga nezvazvo ndozomuudza mangwana. Ndakapiwa nhamba dzake dzefoni paya. Ndakadzokera kumba ndisina mufaro. Ndikasvika paya ndikaudza musikana wangu, iye akafara kuti mukana wainge wavapo, asi ini ndaisada nekuti sandizvo zvandainge ndakaendera kuchikoro zvekuzodhiraivhana nevana vevanhu. Mangwana ndakazotanga kuenda kubasa kuya samutyairi waMavis. Apa iye aitova hake mwana wembinga uye aiva mukuru pane imwe kambani. Ndakasvika pamba pake maskeni ndikashamisika nezvandakaona kunze. Pandakazopinda mukati ndipo pandakaoma mate mukanwa nekuti zvinhu zvaivemo zvairatidza kudhura. Takazobva toenda kubasa kwake. Musikana uyu nekunaka kwose waainge akaita uye nemari yose ainge ainayo aisava nemunhu waakange achifambidzana naye, nekuti vose vaingomudira mari yake uye zvinhu zvaakange asirwa nevabereki vake ndozvavakange vachimudira. Takashandidzana hedu zvakanaka. Rimwe zuva akabva arwara ari kubasa, akadzokera kumba. Ini ndikatya kumusiya ari oga nekuti ndaitya kuti pamwe urwere hwaizowedzera. Ndakarara ndakamurinda usiku hwose, uku ndainge ndisina kuudza musikana wangu kuti handisi kudzoka. Izvi zvazopfuura, handizivi zvakaitika. Ndakazotanga kuda Mavis uye asi Promise ndaitya kumuudza. Rimwe zuva ndakadzokera kumba kuna Promise, akabvunza kuti kochii chainge choitika, asi ndakanyeba ndikati basa rainge rakandiwandira. Murungu wangu saka ainge achingononoka kubva pabasa uye ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichizomirira pabasa. Saka mhinduro haina kumugutsa. Iye pachezvake aingondiudza kuti ndainge ndachinja. Kwapera vhiki ndakazozvisimbisa ndikamuudza kuti ndainge ndava kuda Mavis uya ndaitoda kumuroora. Promise akarwadziwa akachema akati nezvese zvandaimuitira chokwadi amai vake vaiona zvakange zviri mberi zvaainge asingaoni. Ndakarongedza zvinhu zvangu zvose ndikabva paya ndikasvika ndikatanga kugara naMavis. Ndakazotomuroora. Ndabva kunomuroora ndipo pandakatanga kushungurudzwa naMavis. Anondiitisa zvinhu zvose zvaanenge achinzwa kuda uye ndinogona kugara mukoma kukanganwa kuti ndiri murume wemunhu. Apa teki yacho ndanzwa. Handikwanise kuti ndinge ndichibuda ndinge ndichinozvifadzawo nyama dzangu kana kungonotandara nevamwe varume. Mavis anoita sekunge ane shavi rechirume riri paari. Mavis haadi kubatwa nemurume. Kana ndikamubata anogona kana kutongondirova chibhakera. Akambondirova mukomana chichibhakera ndikabva ndabuda mahumunya mushure mekunge andirova. Ndakaenda ndikanotaura nevabereki vake, vakabva vati kwandiri, saka iwe uri kuda kuti tinge tichiita sei? Ungaswera uchitiudza zvinhu zvakadaro isusu tiri madzitezvara ako. Ndakazotogumisidzira ndava kutorohwa futi on top of that nehama dzemudzimai wangu. Mukomanachi ndakarohwa ndikakandwa mumotikari natezvara vangu vakadhiraivha kubva neni kumba kwavo ndokubva vachizondidzosa pamba. Mukomanachi ndakasvika ndikarikitiwa naMavis nebhande.
ndainge ndakabatwa nanatsano vangu vaviri vandakasvika vakatomirawo. Saka ndichingosvika pamba ndichiburutswa mumotikari, pandakada kuti ndinge ndichitsanangurawo ndichivapawo stori yangu, zvose zvakange zvichiitika mumba uye zvekare kusawirirana kwandakange ndichiita nemwana wavo, ndakabva ndatongobatwa nanatsano vangu vakandipfugamisa pamberi paMavis vachinditi ndige ndichikisa tsoka dzake. Ndakasvika pakuti ndinokunamatai, ndimi mambokadzi wangu, ndichimunanzva tsoka dzake. Akabva achizotora bhande ndokubva vanatsano vangu vakwiridzira t-shirt yandakange ndakapfeka, ndokubva ndatanga kubikwa. Ndakarohwa kumusana sekunge kamwana kadiki. Ndakabva ndapiwa warning ndikabva ndanzi usazombofa wakazviita zvekare kana uchida kuona kuti tinokuuraya uye zvekare kwatiri uchitiudza tunyaya tusina basa. Nyaya yandiunza pano mukomanashi ndeyekudai so, ininiwo ndiri kudawo advice, munhu anokwanisa kunzwisisa situation yangu. Musikana wangu wekare ndiye wandinokwanisa kuenda kwaari ndonotaura naye, ende kana ndataura naye I know kuti ndiye munhu wandinokwanisa kufambidzana naye muchivande. Vamwe vasikana vanokwanisa kusazvinzwisisa, but uyu wangu wekare anogona kuzvinzwisisa. Kana ndikaenda kwaari munganditi ndinganzi ndiri munhu anenge akanganisa future yake here. Ndibetsereiwo nemazano. Upenyu hwandiri kurarama kupika jeri shuwa mukoma ugere kunze kwechitirongo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Maifungidzira kuti makangwara mukoma muchida vana vembinga. Manje vana vembinga vanotonga to the fullest. Hanzi ndinoita sekunge ndisina mukadzi, ndinotogara kusection kwangu, iye anogara kusection kwake. Hanzi chinongorwadza ndechekuti anotombobuda oenda kubhawa, anozodzoka ndatoneta nekumumirira. Handitendedzwe kubvunza munhu uye zvekare kurohwa ndokwandiri kuramba. Handiti imiwo maishungurudza musikana uyo aita masacrifices ekuti munge muchinzi makwanisa kuzonyorawo A-level kuendawo kucollege, mapedza zvidzidzo zvenyu mava kumuona sekunge asiri weklasi yenyu. Ngativabatsirei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Ndakapindawo mune rimwe grupu ndikabuda ndikadzoserwa mugrupu imomo. Mugrupu umu mune vanhu 47 chete. Ndapinda mugrupu ndikabuda, chakaita kuti ndike ndichibuda handina kunge ndaverenga messages ainge arimo mugrupu muswere wese wezuva, asi wava usiku ndavapamba ndopandakaona kuti makange muchikandwa mavhesi. Saka pandaikangoona kuti akange ari maBible verses handina kuda kunyanyisa kufunga nezvazvo, but ndava kutanga kuverenga mavhesis iwawo ndopandakaona kuti mavhesi awo avakange vachitumidzira kubva kubhaibheri remasatanist. Ndakabva ndati iyi igrupu rakaita sei, grupu ranga rakanzi gospel music, muri kuita zvekukandwa mavhesis esatanism. Ndakabva ndaexita mugrupu. Chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakabva ndadzoserwa mugrupu imomo. Vakabva vati kwandiri, if you exit this group we are going to curse you. Mukomanashi ndakabva ndabuda mugrupu ndichinzwa kutya. Manje apa vakanditi if you exit the group again we are going to curse you. Handizivi kuti vakazoisa macases pamusoro peupenyu hwangu here kana kuti kwete. Ndinamatireiwo mukoma. Zita rangu ndinoitwa Petronella, ndiro zita rangu chairo rekuberekwa. Sene mundangoona kuti hazviiti kuti ndikupei, asi kana
kana munamata mundirangarirawo, ndichange ndichizoteverera macomments evamwe. Gurupu iroro rakange riine vanhu vashomasa, zvakatongondishamisa kuti vaisheya masatanist bible verses. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangooma, but you did good mukabuda mugrupu imomo, because dai makaramba murimo mugroup, obvious maybe they were going to even curse you, kuku initiate into satanism. Makagona mukabuda mugroup, makamborwana kupiko grupu iroro, link racho rakabvepi, mutiudzewo kuti makariwana kupi link racho. Vadiwa vateereri, ndoma messages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.